maitira akaita mudhara namai zvakandinyangadza. Wakandipa kamwe kamuti kakandipa zvikanzi akanonga uchikatsenga uri muhearing imomo. Zvikanditorwa tambo ndakatorwa zvikanzi tambo iyi tambo ndakasunga inonge yakahenga maprivate part angu aya. Yanga yakasunga yakahenga dai. Apo ndakaita kuhengera muhuro sandakavhara pari ndakaita kuhenga yakapurandisa muhuro. Ndikachifunga sometimes nyaya yekuita desperate. Tobva ndaenda kuhearing kwandakadaro. Makadi mhuri yeZimbabwe kufara kusangana muchirongwa chedu cheAcross the Border. Satiri kunoku tine murume watinaye watiri kumboita mainterviews naye nenyaya nhoroondo yake irefu inoda kuti vazhinji vambonzwa. Murume uyu akasangana neencounter yake yaanoti akasangana nomweya mutsvene kana kuti naMwari kana kuti nengiroziyo yake hatizivi, toda kuti tinzwe. Uye mararamiro akamboita achiri munyika yeSouth Africa, raramiro yaakaita ari munzvimbo yeZimbabwe kubva mukukura kuenda kuSouth Africa kudzoka echizoenda futi Mozambique izosangana neencounter yake. Inhoroondo yakareba yekuti hamufani kusira pakati. Tichaidembura kuitira kuti tisazonyanya kurebesa. Zita Dumisani Mulambo Mafanise. Ngatipinde munyaya yedu yezuva ranhasi. Kana usati wasubscribe, chipressa subscribe. Rakasvika wamba toilet ndopo ndakazodhonza loka randakaona ndotona loka rere rinovhurika ndakadhonza robva ratodiwo. Ndipo ndakafara kuti toilet iri kutovhurika. Saka toilet yapo ndakaivhura yanga nekapaseji kuti nopinda soka paseji nekaroom kebathroom mukati straight up ndipo pamene chamber. Kabathroom kakanga katori nedoor. Ndakabva ndatopinda mudoor. Saka ndaishanda neredio nemazitochi mahomba aya. Saka ndakatopinda mukatoilet papo ndikati ndotogara muno. Ndipo ndakagara ka totozwa mafootstep chwa. Mafootstep ataze munhu uri kuya chi? Uri kuya mutoilet mwandiri. Tichizwa dhora tofurwa mutoilet. Saka ndazomo tofurwa toilet ndobva rabuda mubathroom yame. Hatudai so. Dhora rakavhurika. Rakavharika zvanga riri. Nepatoilet ndati mavharira ndarita. Ndichoti ndakafila sekuti pamwe ndakutadza angozwa. Todai futi noti garezwa same thing. Chwa. Todai dhora rakavhurika. Kusvika ndakazonzwa mafootsteps ekutomhanya. Andrubona. Ubva asvika chimhanya munhu uya zvekuita sekuti wamhanya usvika ubva roera dhoo zvine simba zvati zvekuvhura dhoo zvine power zvazvo. Tobvira ndiani ndotovhura mubathroom. Dhoo riri the same thing. Totanga kurwa nefear baba. Chiri kuitika panapa. Takutozwa vanhu vamhanya kunze kwemafootstep avanhu vari kumhanya. Ndichoti ngandibude. Feeling yangu ndaitya pa ndandokuona kuti chii? Because ndiri kuona dhoo rakavharwa. Ndichobva ndabuda seri kunze. Ndokuda nditendera neseri ndakatera namusho ndakatutu ndichimhanya kuti ndokusangana nechinhu chiri kufamba izvi. Ndichotendera chiro chikatu hakuna chinhu zero. Zvaingoti ndapinda mukati zvobva zvatanga. Kusvika ndakabva ndatongosiyana nazvo. Kuti hadzisi mbanjere dzanga dzakuvhara. Aiwa kana zvinhu zvaitika kwete kwandiri chete. Kwete kwandiri chete kuna vanhu vaitouya kwakusatodiwi. Masekuriti asati kuda ikoko. But ini ndaitongoti timu ngori fiya ndwazi. Ndakatoshanda mangwana acho ndikatotorwa tatorwa nasupervisor nemota makuseni ndikatobaya. Ndosvika ndotaurira timu kuti kusadhuku ndaizwa zvakadai so. But utamba inofanira kuti tisatendi kune chichi. But because side raya rakasikadiwi vanhu because ndaida ndihore mari iri better kuti rent dzangu chichi ndakafoseredza kuramba ndichingoenda. Ndichitoti zvinonzi Boscop ndoti ndiri pano. Saka ndakasvika pakutozvijaira. Zvaitoitika everyday nditoziva kuti that's the way. Andrubona. But day rimwe because zvaitika but fear yaisaibuda zvekudaro. Ndakazodza supervisor supervisor inini una kuside munoona kuti vanhu vazhinji vakudi munoshaya munhu wekuisa. Mukanditsvakira partner tikaita 2. Inini ndiri kwasitoshanda full time. Akati akatozvifarirawo. Uchobva dedzi pane mumufana ndeweSouth Africa waizi Sobho ngamuXhosa. Ndikati handeuchadii uchashanda naye mufana waitodhakwa waitozikana kudhakwa waizikana kusava kubasa nyaya kudhakwa mufana wacho akatohora atodhakwa acho kubasa. Saka wanga asitorinawo post nyaya yekuziva kuti maposti vanhu vanorovha kuti vasaipawo post. Ndatopiwa naye chi ini kulovha yangu ndandisingalovilovi but kuti pandangosvika ndobvira ndambonawo post yanga yakavhurika. Ndopakati mufana wacho atoshanda naye Sobho yaye tatowirana waibhemawo futi naye chichiisa tatowirana. Ndatosvika ndatomuudza
kuti panapa daiso unotozviexperience haazozviziva. Tatogara pataigara takangochira kuti azvifilega shiri dziya dzatanga kaenvironment kaya katanga ai nditona mufesi wako kundibata hembe kuti ndoti asambe seolala ndoti ichasambe seolala handitodi torara ndito muntu wazvinzwa ini handisina kafiye zvakuto iye wacho uripo indiri kuzviziva ndaane munhu uripo saka handichanyanyi kuti afiye ndakutonakidzwa nefiye yake manje handimaiziva ndakutoti ndingatipinde mukati umu ndapinda mubathroom wakuzvinzwa mavhutitsep mufesi wandibata so chendoda mfondini aini nditomukutaza nditomukula down kuti ashaidzwa zvodi zvinojairika ini ndatojaira chadai todapota ndamudza zvisi maitiro zvinoita kusvika pamwe hope dzaitobata dzaizo zvetodaro mangwana watoti handichauyi mufesi ndomunyengerera kationa chichi so saka paine kakomboni kaikariko kaigara vanhu vanoshanda ipapo kaika kari distance kure kakomboni kaikai saka takazopesa tatodiscover kuti kune chikomboni chiriko chitori nevanhu saka taita kuti sometimes tikauya bozokazotenda kuramba ichiuya mufesi tatouya tese I remember yanga towards na December takazotobata takazotidheri mukati medo chikombo ndimboona vanhu variko atosvika tona mune katak shop tosvikawo kuti tune tumabhebhi turiko takutonakirwa tototenga tatopesa taita mabhebhi kuya nemufesi wangu une chibhebhi chake basa wakutodini wakunakidza zvidhoma chaita kuti angotodini kutozvidhibha takashanda tikashanda but zvakazoitika zvokuti even now nditori nequestion handitozivi zvinotozivikanwa maybe naMwari ndakazoti yanga iri Christmas tafanira tiri pabasa ndakatonongedzana mufesi waidha kwamufana but ndakamunyengetsa yosha zvokuti wahora rovha chichi sanazvo isingatenda kurya Christmas yedu mari yedu tatohora tototenga Christmas yedu tiri kubasa totoenda kuchikomboni kwedu totenga doro redu tichiva tichipatrola kubasa kwedu tichiri kubasa akati bho takauya Christmas yedu toenda kuchikomboni yatona usikana yata mwana tautodzoka kwedu kutoilet kwaya kwatinodini kwatinorara tichidzoka kutoilet kwaya tapinda chimutoilet mame that day tatazvijaira handisasina basa nazvo zvekuteerera kuti mafootstep chichi tatakutoziva kuti zvinhu zvinongoitika but that day zvakati zvichiitika totonzwa dhora Africa twi hatina kuita basa nazvo zvodii but tazozwa tiri mukati mepapasseji apa muchiroti wewe kuti munhu watorara munhu watodini watorara pafloor tichibva tosimuka nematocheri tobva tatoti dhodhi totocha munhu ndiani teitocha but chimwe chakandisurprise handi munhu musikazive kuti muna vanhu varimo ukapinda unofanira kupanika kuti muna vanhu handiti fesi haana anombopanika takatomutocha toramba kadai totomubvunza kuti exebra ubani wena kandiwena ubani wena wakatotaura handichazivi yangu zita rakataura ipapo but wakatotaura kuti handini ningi kati manje isusu tiri masecurity pandoshanda panapa ndomatoti ndinogara uri kudei muno muchichi akati ndo mudheni mwangu ndorara handobona kati ndo mudheni mwako ndorara munorara wabvepi handobona kuti handogara muno isusu nekuti takati tine fete mutari haasitombotya saka toilet yevasikana imwe yacho taenda takatodiscover kuti futi key yaidi yaivhomoka taita kuti tinovhurikawo futi kati hazviti tirare newe muno buda uende kurara next toilet room handobona ndopa takatobudisa mufesi totoende wakatopinda mutoilet next toilet totoloka kuzika titokuvhura mangwana kati abho handimaiziva tichitorara mangwana toti ngativhure mufesi tovhura hamuna munhu kuvhura hamuna munhu baba tikarohwa nefiye ndopa takaita totaurira vanhu kubasa zvakadai soso vamwe vanhu vasaibhilivha vaiti chavataurira vaifila sekuti zvinhu zvekunyepa handobona asi vamwe vanhu vanga kuzviziva kuti timu rakaramba toshanda raizviziva rakasachade kuuyako saka takazongoitawo laki saiti raya rakazongotodii rakazotongoperawo contract yacho tobva tatochinjwa asi kambani iyoyo ndakaishanda ndichidhakwa nechamwa ndi munhu nomwaka nekubhema ndo kambani ndakatomboshandawo handisaigara pakambani mwedzi dzakawanda ndo kambani ndakatomboshandawo almost 2 years ndo yakandiitawo first kuendawo kuSouth Africa kubva kuSouth Africa kuenda kumba kwangu because ndakaita 4 years ndisambodzwa kumba first kwendakauya Jozi nyaya indisazvo ndo nyaya kuda kublinga kuti ada kuenda kudheni inonga achigaira zviya zvekuti ndokuzosvika vanhu andoone tipo radaidzidza naro ndakaenda chiblinga of which wakuzosvika kumbaka unosvika nevanhu vaya watodzidza navo kusina watakwaro munhu tosvika kuna manewcomers saka taiti pabirthday rako pachitupa tashandisa izvozvo zvefeki izvozvo birthday rako rikasvika vaikupa double salary yako
nepay yakaita sebonus yekuti birthday rako hebirthday saka waipiwa double salary. Akasvika kubirthday rangu ndichopiwa double salary. Yanga iri mari ndapiwa yanga iri kuma 6,000 something. Yanga iri mari yanga iri beta madhezi acho. Ndakatombofunga kuti mari ingandimboswera ndimbotenga fashion yangu ndimbotengera rudhini fashion dai. But my cousin brother angu ndiye akazondipa idea akati mupana wangu ona apa ndopotora chance kutomboenda kudheni. It's a good money kuti uende kudheni. Iwe chimobaya kudheni. Ndopona. Tatodini? Tatobaya baba chi. Tatobaya ndatozotoenda kudheni. Ndosvika ndatoonawo ana blazi wangu chichi abo vatofarawo zveshuwa takablinga. Ndadzoka futi kuJoza. Ndadzoka basa rakazopera kuya. Rapera kusecurity yaya zvakakosa ndimbotsvaga futi rimwe basa. But ndabonzi ndine ma certificate esecurity ka. Andisanyongunetseka kushaya basa resecurity. Because ndakagara ndine ma security. Sabasa ndagara ndichiwana resecurity. Zvazongoseri company yacho inobhadhara sei. Ndakazoona imwe company. Apa pandashanda kwa company yacho ndashandisa account yaBlazi wangu. Cousin yangu yanga neID yakanaka yeSouth Africa. Ndakazondoshanda company yekuti yaida ID yako yonini account yako straight. Of which kuvhura account nechitupa chacho fake. Wakwanisa kusungwa pozo kavhura account. Unokwanisa kuvhura mubhengi rakavhura muSouth Africa unoshandisa chitupa. Vanonga vakudodzera who is the original mudzo chitupa. And of which kubhengi vanozobudisa identity of the original ndosungwa it's fraud. Hey, saka apa ndakatanga kupiwa first month ndakapiwa necheck and ndanga iri company yaitobhadhara zviri nani. Second uchonipa ngecheck. Third wakatoda account yako. Hey, zvakandinetsa. Ndichoenda kunonzi kuMidrand kuvhura account. Ndakatanga kuenda paNedbank. Zvikanzi hayo watoda vaida 70 rand kuvhura account. Uchitanga kuvhura saka ndine 50. Ndipo ndakazoza ukaenda kuAbsa novhura ne50. Ndipo ndaenda kuAbsa kwakwe. Zvesho ndakatopinda muAbsa ndakaenda paline. Zvimwe zvinhu zvinoshanda naMwari. Muzaya to be honest zvimwe zvinhu zvatinoita mulife. Mwari unotoitwa involve nezvimwe zvinotongatidawo kuti urarama. Zvakatika muAbsa ndakatoona kuti ndiMwari. Ndakandichisvika muimame ndapinda muline mubhengi mame kuti ndivhura account. Mukadzi wandakasvika paari. Ndandisina 50. Ndandine less than 50 mari ndandina 50 rand. Apa ndandine cousin brother yangu inoimba kuJoza. Munhu wanga nemateksi. kuJoza wanga nemateksi tour aka waitorenga. Saka wairengera kuMidrand ikoko. Ndatopinda paline. Ndaenda pane musikana wayo. Musikana wayo dai kuri kuti maybe asimwari maybe ndakatosungwa nefraud. Pozoka ndonga waitoona kuti munhu utsinyi. Wandasvika paline udovhura account ndipe mari yacho yekuvhurisa account ndikadine 30 rand vanzi 50 rand. Buda kana usina mari unovhura account usina mari utotaura zvarutaura. Ndobuda. Ndobva ndaenda kurengo tsvaka Blazi yangu yanga ichiita zvekurenga kutaxi. Nemataxi. Ndasvika neBlazi yangu yakasvika bvandi pachi. Ndashotorwa ne20 rand kuti ite 50 rand udovhura account ndamuexplainera everything. Akati don't worry rapa obva ndipa. Ndakadzoka futi kuAbsa. Ndichobata futi line panyowani. Ndobva ndaenda kubuda nomufesi. Fesi wakati ndibata chitupa changu wakadai so. Akati because makore achadaidzira futi neage yangu. Zvanga zvine different isingaiti. Ndachitori mupana ipapo. Akati ashamari wechitupa ichi hachisi chako ichi. Ndikati ndechangu. Ndozeka confidence kuti chitupa hachisi chako shamwari. Ndikati ndechangu chitupa ichi. Utobva achivhura dai. Mino zvaitarisa kuvhura page. Kuchakaita zvimabhuku achitupa zveku-South Africa. Pasati pabuda zvima-smart card zvezvo. Obva adai so. Akati no. Chitupa hachisi chako. Rega ndonochiverifya but I want to tell you kuti chikabatwa hachisi chako. You are going to jail mfana. Ndichoti mukoma wangu hachisi changu. Hachisi chitupa changu zveshu. Kuna ndibona kuti ndiMwari because anotombotorera chitupa chacho. Anotombofunga nesoza akatotatorwa titori pachibox chacho mubhengi but buda uende. Nosungwa kuenda mujeri mfana. Ndakatendera chidhoo chemabvisa chimaraundi dhoo chacho dai chindirovera ndisingachioni ndichibuda ndaregererwa era. Ndobva ndabuda. Ndakazoti advantage ndakaita ndotota Mwari ndosangana nomufesi nditi ndada kuvhura account apa zvaramba chichi ndokuzimba ndonomuto explain nyangu. Akati kune nozi Nedbank Mzansi. Chibhengo changa chiri kubuda apa saka sacha advertiseawo sebhengi ranga richinyanyowanira advertiseawo. Saka raivhurira makadhi mumastreets. Zvaizvi kuti vanototuma vanhu vanoenda kovhura mastreets ekuadvertisa chichi. Akati manje vacheki zvakawanda zvavanonga ingodai mari nemakastoma kuti wawande muziva kuti bhengi ravo ridi. Plus harina maSouth African vatombodhumira nemuridzo chitupa because maSouth African mazhinji anotochishoora chibhengi chinenge chisikadiwi navanhu.
saka ndavhura ipapo azvisho ndakaenda ipapo watombobvunza kwavatarise kutotora chitupo dai ndotomupa mari ndatopiwa unopiwa pastreet ipapo watopiwa kadhi zvese zvakapera pin number ipapo nemapapers acho ndakafara kwatodzoka kukambani because kambani ainga kuchuzira account ndio inonga ichida account chichi havakubvunzi chinhu ndotodzoka kukambani ndo account yangu vanoshandisa zita rangu renderana madetails angu ebhank nechitupa chacho fake zvinhu zvauti kadhi racho nonga unofanira kuchengeta zvekutotika because kuti rirasikirasi kozondokorivhurisa mabhengi nonga chikuti unosungwa unozobhamba ndakagara naro ndikashanda ndikaitawo zvendaita to be honest ndikatanga kutanga ndichiitawo machuwadi ndichitokura ndichiitawo machuwadi pane pandakazopedzisira ndakutoti mufesi wangu ndagara naye takazonetsana because life yanga yakurarama manje yanga yakutosiyana neyangu ndikati ndauda kugara ndiri one kusvika ndakatanga kugara ndiri one mufesi wangu aiti aungona ndichitamba but name life yangu yakuita machuwadi ndakutofungawo kuti dai ndaitawo kana stand kumba ndidini ndivake but mari dzandakubata hadzichaqualify paipai pandakatombohora ndichikusvika ndichirumupana ndichiri nedzungu paipai ndobodaiitoudzwa nemakazini angu kuti mutauni mastand ari kuita mari akadai ndicharememba mutauni nenzi iri kuita 6000 rands mastand iri mari shoma kumausa ainge 600 usa if I still remember anga tikachipa mastand but ndai ndisikatozvione zvese izvozvo pandakazodawo kufunga zvine musoro ka life yanga yakudini ipapo handina kana mukadzi nditori mvanhu wakudai because ini even kutorora ndakatinokorora and chakatoti ndinosakurora it was pleasure to be honest it was pleasure because zvavasikanatonasotofokasa nezvazvo too much zvazvingori zvema 2 minutes tashanda kusvika apa kushanda paya brother yangu first born yakunichengeta kundiso chikoro ndakazoti ndigore rimwe ndatobva kumba ndichidzoka ndakaenda kumba gore rimwe it was 2009 echiti ndine maziso wakazonga kupromotwa pakambani ipapo sapa kufungirwa kwangu munongoziva zvekumapurazi zvinhu zviri spiritual zvaive zviriko because wakati aenda kuinterview chida kuti apromotwa imwe position yanga ada kupiwa masaka ototanga kuita mashawazi ari kuinterview kakwe saka kubva apo pakatanga kuti maziso chichi tositozori blazi azobo anotomborwara zvekuenda kure tosori blazi vadini washaya ndatobvako amusho ndakaita gore ndabvako the following year 2010 wacho blazi wabva washaya zvekuti ndakarwadziwa to be honest ndakarwadziwa because munhu ndai ndichiri nepfungwa dzekuitira zvinhu zvakanaka because ndandamachuwadi kuziva zvaakandiitira mulife mangu ndandakuandastanda nemasalari aihora kuti zvaiita waifoseredza vachi life yangu kuti iite bho saka munhu wakandirwadza but anyway ndakangotora kuti zvinhu zvinonga zvadini zvatoitika zvaitika blazi angu hakusina ndakasara ndichistragura ndiri muSouth Africa ndaine imwe brother wakuSouth Africa yasanga yakatoenda kudhara ndinoberekwa nayo it was third born mumba mwedu then plus cousin brother yangu iyoyi yanga nemba kujosa sindaitogara ndichizvirojerawo but akatosvika pakujosa pakuti vanga asina basa one mablazi angu but ndaifamba usiku zvini kujosa ndaifamba zvekutoti ndati ndikamwa panapa ndichatomwa bhiya chachawa ndikarova bhiya panapa pakavharwa ndaiterera sound location mugeti kuterera sound kuti pakavhurwa ndekupi ndainzwa nemhepo sound ichiuya iso kusvika ndateera peiri kubva sound ndaisvika zvazvekuti mutauni mujosa munobatwa ngunzi handirambi kuya kunobatwa ngunzi kunourayiwa najosa but ndoda Mwari unochengeta indaifamba distance yekubva kunoku kuti hapana zvindingati hapana haungakuziwe ndingakuudza but ndaifamba distance ati tine kana 2 kilometers ndaifamba ndiri mulocation kutoenda mabhawa Pfumbwe kana ma3 2 dzemakuseni handimbobvira mbobatwa ngunzi ndagara almost 20 years mujosa handinombobatwa ngunzi handitozivi zvinhu ndiri kubhawa ndabatwa ngunzi pandaitokuwara nditori mavanga ndakakuwarira josa mavanga esenawa rumaonaka mapanga apa ndaifanira ndakatofa but ini mavanga angu anga atori violence yekutotangana chipachedi because I was so violent ndachitandadhakwa anga tori mavanga anombobvira ndambobatwa ngunzi chichi ndatofamba usiku kusvika mabrother angu vakatoti uyo handisina basa naye because uchienda chiri chitunha kumba waitogara ndichaenda ndafa because life yacho ndaitorarama ndaisingatyi ndaida munomona manati club anozi kune imwe nati club yandaimboinda zibhagidhadhi yanga iri kujosa hamusangopindwa navanhu nje ndamwandaida imomo muna makadai muna mune matsotsi but ndandisiri tsotsi to be honest handimbobvira ndamboita zvinhu zvakanaka zvekuzi kubata ngunzi kujosa handimbobvira ndambobira munhu ilife ndakatokura ndisina iyoyo
but nai ndiri munhu usingatyi ndaitongoda zvinhu zviri mparangozi so anomaziva handadini tagara kusvika zvinhu zvakazonge zvakurwadza mujozi am upside and down basa handicharioni basa anga raakunetsa ndopakazongewo mafureni anga akuramba achidini handichiwanda nekuzimba zvinhu zvakutotangodini kunetsa because time yandakaenda nini kutonzwa munhu aitaura shona kuti muzimba wedha unobva kuharare kana unobva masvingo pai pasina zviya zvekuita racism zviya zvekuti uyu unobva mundau kana tiri muchi waitonakidzwa kuti this guy munhu uyu ataura language yekwangu kuti ndepi waitomira kuti iwe ndepi unobva kupi mwaitowirirana basi takasvika paya pakutoti ukatozwa kuti mushona ndaikwasotaura zulu kuti vanhu asazwa kuti ndiri mushona tasvika tawanda kuzimba like izvi zvaita izvizvi kuti maforeni awanda mabasa anga akutonetsawo life yayo kustragola pamwe basa ritopera wautodzingwa ndilandlord chichi ndofunga pandakatombodzingwa basa nalandlord zvekuti ini papo ndaisikaendi kuchechi ini ndiri munhu wekuti takura tichienda kuchechi ndiri mufana from Sunday school because muzi wangu munhu waifara vechechi saka Mwari ndaitorespecta Mwari even though ndechidhakwa kana kurara chandisairira ndisonamana ndaitozoti Mwari uriko saka asi kuchechi ndaisikaendi zvekuti kana chipo zvekuti profita ndaisikavizi because chechi chandaenda ndanga isina zviprofita but ndatangozviziva ngekustragola zvazvo rimwe gore ndakaperwa nebasa ndikastragola zvekuti stragola kuti taimhuka chaichai handinge kuti ndira mujoza zviya zvekuti tinonga usana pogara ndichazombonanga wakapizijopo ndanakonkosa chotsvaga imba ndatsvaga imba mastendi yawo tobvindidzinga futi basa rapera ndakatanga nemuchenga ndeiya usiku rimwe dhei wako yakati baba ndipe ki yako haufanira kupinda mumba usina kundipa mari yangu ndainamboenda kumasowe kwandakaenda pane mufeso kwanditoshama ndokutanga kuenda kumaprofeti kwangu mufeso kwandimboenda kumasowe hakunobatsira kudai kwasokona basa ndakaenda ndinomwe mufeso wanga andituma kukambani imwe pano beating kuti akambani yayo inotora vanhu uchi kupano beating akati ukasvika ipapo ukamaketa but unoda munhu unoidea yekuti taridza kuti unoziva wakambozviita unongotaurawo chi zvitaridza kuti wakambozviita apa ndasinomboita zvepano beating kana zvichichi inoita nezvemota maya ndikati okay akati mande baya unomira pagedhi murungu anozouya dai ndatanga naenda kumasowe kuya vakati unoenda koona basa muprofita wakataura unoenda kumasowe ndatiza padhini paya ndakavaprofita ndiri kuenda kubasa saka anondibudisira zvinhu zvangu ndasvika mande yaya ndakatosvika nomira pagedhi ndandakatopfeka zvandatopfeka munhu uende kubasa ndatosvika samurungu yayo unobuda makuseni kocheka vanhu vanenge achimaketa basa kugedhi ikoko wakatosvika nechitupa changu zvese ndaende nazvo ndauya utondaidza zviri sei bo zvikazi uda basa ndikati ndoda basa zvikanzi wakamboshanda kupi saka pani ndamboshanda kupi zvinhu zvepano zvinoitwa makambani inoita zvepano building pane imwe kambani yaitoziva iri kudhuzewo kwacho yaizi nyiko kambani yaitwa nezvepano building ndikati ndikataurawo kambani iyo saka unobva atoziva kuti ndaita zvepano building ndikati ndamboshanda panyiko kambani of which nyiko kambani iyoyo havazwani kana munhu anonge anoshanda ipapa vatori saka ini anodi anozvisa ndangosezve kambani yepano building ndinotorwa thank you atorwa anobva kunyiko kambani thank you, you can go ndinoti say hey my brother thank you, can go ototena otodzoka mugedhi andunyebvu ndakadzoka ndeitoshora naMwari mumwoyo wangu kuti Mwari amindoono here zvandiriwo kunetseka ndipo ndai ndikunetseka ipapo ndakabva ndichitaura nekuti pari panombogaya kana kuti magic kuti ndonangu kana ziwallet rakasungwa rine mari kana ndomboona kana ameno kana kuna mbavha dziri kutiza nemari dzemhanyirwa zoisiya ndotora ndakafunga zvakawanda ipapo ndidzoka kumba kozi ndaine situation landlord urundidzinga nditaura landlord kuti akubasa kwaya kachinyi pandaona watari kutipa mari chichi musi Friday wati musi Sunday nimuzi yamumitora mari dzenyu wati chichichi uchombondisiya landlord haya ndichogara apa ndatogive apa basa radini ndarashaya ndodii first wakandidarita kukambani yayo ndichobva ndadii ndaenda kwaari futi ndobva ndamuudza mufesa ndikati ndakaenda kuside kwake masowa akandituma azvibatsiri wati ndinoona pana zvakati akati no yoga murungu uyo anosangana vanhu akawanda sesa ndakapfeka zvangu akapfeka enda wakatopfeka namaworksuit kana chichi woenda futi wotrya andobona usataura zvana nyika izvi zvinokwanisa kutorwa murungu uyo anosangana vanhu akawanda ndakadombodhauta profesa yayo akandikamvura zvekuti ndibaya nditopfeka maworksuit rimwe day mande iri mande iyo mande zvinhu zvangu zvatotisoba hours chimukadzi chacho chatondibuditsira zvinhu zvangu ndakatozvisiya zviri pahours kana no problem titobaya mande ndaitonamata bhozi ini ndaindiri munhu wangu mparanguzi kudhakwa but kunamata ari kurana nazo zvetu Mwari unonamata tobva ndisaka prayer kangu paya ndodini
ndototi ngandibachi kumaketa kubasa. Ndavaya ndasvika futi mandi pakambani paya ndamira. This time ndasvika pane vanhu vakatowanda varudini varutomaketa. Last time I was only the person wanga ari kumaketa. This time takawanda. Wakatobuda murungu same murungu ndatomona ndiri futi. Wakatanga mamwe face. Wangatori mapepa amwe macertificate vaitoziva basa musho. Muzanga ari maSouth Africans vamwe ipapo. Otobata macertificate. Ndaitonga makona munhu akudini akuenda kuti anototorwa. Udaidza futi. I was the last person munhu wakadaizwa. Totosvika. Anobudisa angu bepa, ndangobudisa chitupa, udai chitupa changu chicho chefeki chakadai anochiona. Akati wakamboshanda kupi? Ndichotaura imwe kambani. Ndangamboshandira security yazi Vanderberg Engineering GGG. Ndakati ndamboshanda paVanderberg Engineering asi ndaassista chini mapano bidder. Was not a panel bidder but I was assisting panel bidders. Akati okay. Vanderberg Engineering. I know that company. Let me call them. I know the manager there. Hey, bakadaro manjika. Apa nokuishanda kambona ndichotanga kuti zvatotanga futi. Wakutofonera futi manager uya. Obvichi murungu uya he was clever. Uri kundifeka pacha noziya. Ndezvefake Africans handitsaizwa Africans. Utofona zvefake. But let me call him. Ubatobata phone. Ndangozwa kuti na Africans. What? Africans. I need to give up ngata fuck off. Ndatodhakwazi. Ndato give up kuti apana kwana kashanda zvevari kufonera manager wacho nini handinomboshandawo. Ndopakatotepedza kufuna kuti okay. I think they said they know you. Okay, yeah, that's nice. They said they know you. Okay. Hey, zvitodinetsa kuti saka vese wanga asingafoni. They know me kupi. Ndopakazondibvunza zvepano beating manje. I don't think so. Manager waipapo ka. Asatozikana masupervisor madiki. Manager waipapo munhu wanga asikatooneki security asati zvipindira. Ipapo wakatofeka wakatita fake call. I'm sure wakati kutondivhunitsira kuti pamwe ndozoti akufuna ndoti ndandiri kunyepa. I think so. That's ndogaya izvo. Ndopana kato chindibvunza zvima-interview zvepanel beating. Wakandondibata futi ipapo because apanye ndaiziya. Sapa pane kapoka yakadai so kesimbi. Kakada kuita seka intercom. Kangaora zvikuita rust kudurika zvaizvo kane rust. Akati manje watinoita zvepanel beating zvakaita simbi uchida kuti uivhare toti zvimaburi zvivharwe izvi. Unoita sei? Hey, saka ndakamboita piece job rokuisa mabhodhi aya kana kukata mabhodhi maflat aya mabhodhi aya anoti ungazokata ndo room GGG. Mabhodhi aya anokwanisa kungotebuka kaya. Saka ndashandisa ranolight aya kudini kupecha mano ngatebuka. Saka ndangoti it's something like a ranolight. You put something like a ranolight then you patch. Zvakanongoya musoro mangu GGG. My friend, you come better panel beating my friend. Yes, I was the assistant. It was okay, like ranolite, okay. Then after that, you skill, you polish or you don't polish. The jongo itramu you polish. Indo brakama maru ya oriku. So brother, okay, follow me. Odo fura gate reading. Tutopinda mgate. Ito kambani hombe. Nitori nevanhu mazimba yeri mix man mazimba aripo maSouth African chichi ikambani kutoti hombe yaigadzira mota inorinyiwa mota dzemasoja dzekudhara dzedze anozi maSamuel 20 ndakatoma 0 ipapo maSamuel 20 maCaspers chichi saka murungu wangu wazonditi pinda follow me ndotomutera mugedhi mama kusvika itori kambani hombe but iri mix mazimba maSouth African but it's a big company. Inda zvepano beating inorinyiwa mota but mota dzakawanda dzinorinyiwa mota dzekudhara dzearmy dzemuhondo dzemapurisa dzemaCaspar anozi maCaspar namaSamuel 50 maSamuel 20 mota dzemuhondo dzekudhara ndodzinonyanyorinyiwa ipapo nematraka maLeyland matraka ekudhara. Tadi baba ndapinda mukambani mama ndatera murungu saka ndichisvika ndakapiwa interview. Ndakatama kuenda nosupervisor unoita zvepanel beating murungu supervisor wepanel beating zvikanzi nefesi watinogona zvepanel beating interview ndakutopiwa ndakambangunzirwa zidhoo retraka rakapofoka zidhoo retraka zvikanzi dhoo iri tokuti urigadzire handi watinoziva chepanel beating gadzira dhoo iri riite bhoo wodedzera matools aunoti ushandisa apa. Hapana kana tools wanda ndaiziva rezvepanel beating kana rimwe. Saka murungu uya kupanel beating wakatuma mumwe mufana
nematools ekuti ndishandise. Ufuthi munhu ari kutumaka muzimba ndotomuziya kuti location kughetto ndotomuziya mufana wayo. Saka totosvika ndikatomutesha mara mushini dzaundonzira idzi handisi tomboziya dzinoshandiswa sei. Tombirawo ndibhirifira kudai. Mufana akati hatitombotenderwi kuti tari painterview hatitombotenderwi kuti patinozoita kwani mushini wecompressor wokusandpaper wokusikira ndiwo unozokusikira kukwesha kuti ite smooth do. Handisati toziva kuti noiswa masandpapers aya nemazita. Handisati tozviziva kuti masandpapers ane mazita. Zvikanzi shamarika toda kuti mushini uyu ushandise uite chichi. Mufana wayo watondibhirifira kuti okay unodai so zvefast zvaizvo totounderstanda paya totodai ndoupresa ndozoti but kuti unoiswa sei sandpaper racho. Sandpaper racho pasand machine unofanira kuti urise rine maburi. Sandpaper rinonga rine maburi, saka unofanira kurisa maburi aya akadini akaenzana nesandpaper. Kutozvisa vacho ndoda kuti ngochitozvisa kwatombosha nazo usikazvizivi inotokunetsa. Ndakanotombodairo ndinetsa ndakazopesa ndazviona ndobva ratinama ndobva ndarisa. Of which before ndiriname murungu uyo akauya andapiwa mishini idzo dzakandibvunza kuti saka unoda sandpaper P nambani yekuti utange ndiyo. Ini kuti P zvacho handitozivi kuti P number chichi handizivi. Ndikati ndisati ndataura ndichiti akati unoda P40 here kana P150 here. Ndakatongoitiramo ikati P40. Of which P40 ndo yanga irudi yanga iritori fana kutotangwa ipapo. Ndatotora zidho rangu riya ndakusandpaper. Mazidhasi kudai zviya zvikuda basa ndikuziya situation ichi yekwandabva kuti mastand chakatovhondoka. Interview but ndasati ndapita basa interview. Ndikuita papa nditodai nditofuridza zviri bho zvikutoita. Wachobva aziva kuti nemasandpaper murungu aya akati you are finished with the P40. I can see you finished with the P40. Sa izvezvi ndokupa 150 watotaura ega ipapo. Ndati 150. Akati 150 ndo rinonga rakusmootha. Iri P40 riri hard kuti rinonga richimara kuza P150 inonga yakudi yakusmootha zviite smooth. Ubva ndipa 150 andobva smoother bo. Ndakazoona time wauya nebody filler. Handisaiziva body filler neinozi hardener. Handizvizivi. Body filler nehardener uchizvimixa ndo zvinozopecha kana iri mota kana muno makaita makomba meme. Ndio body filler ndio inozadza meme unoisa makomba then inobva yasitooma kufana nesimbi. Saka yawo unofanira kuimixa zviri pakati nepakati sekuti idhaka so woivhara womoimira idry then wozoisandpaper yobva yafana nesimbi. Saka unoimixa nehardener body filler. But ukawanza hardener manje inotooma iri pamaoko apo kuita dombo straight kuti kana kufura unotokwara inooma iri pamaoko apo. Handisaiziva wauya nebody filler. Saka pakauya nebody filler ndakatanga kuimixa dai. Ndakatoziva uchimix hardener wakabvunza kwatara mix hardener nebody filler. Saka ndaiti cho half cho zvambogoma maoko amsho ndakarasa body filler yakawanda ndotoifushira kuti ndisaone kuti ndakatoshaura kuti zvinombozinji handiba zvino ngechei. Saka mafese ipapo akabva azoenda pabreak ndichiri kudaro obva vatopinda pabreak vamwe kuti kugara mudhuze neni handinongozivawo vai pane mazimbo amwe anonga munyowa kana munhu munyowani vamwe vadoda kuziva kuti murudzii vamwe vadoda kuziva watotorwa basa zviri kufamba sei. Saka pakaimwe mudhuze ndopandakamboona kuti vamwe mazimba tiri mazimba kuna wanhu akuti tinongori neutsinye huri natural. First wakakotaura nemuzimba akatonditi unokwatoruzviridha kuti first unonge muzimba unoti tinongoonana vanhu tiri kutotarisa tinoonana kuti this guy is from Sahombo. Kati wadi wangu uri muzimba ndikati zvinobva kumusha ndoti aindobva kuchipingi chichi tikanzi zvikanzi basa unopinda panapa basa ndikati but problem interview yacho apana izvi zvindoda kuzama kumisa zvimwe zviri kungooma handizivi kuti akati hainetsi unoita hafu ini pandaiomesa naisi kutoisa hafu naitoisa bhicha nazviri nani. Iye ndiyo kwazoti chikozi unoti half body filler woti hafu hardener. Ichitoenda apa break ranga ratopera itobaya ndisara ndichidaro soka yochitooma wese kuti ngii ndakatoibata mumaoko ndakatoona kuti vhisi vanhu ndoshanda panapa chinomboitwa sei akandinetsa hardener yandonyepa akandinetsa ndopakati ndakatoshandisa. Saka pandaida ndaisikira paya ndichita vhese zimurungu raye rotora vanhu gedhi raye waindiona unonga achipatrola ichitendera pakambani papo handiti mune ma-upstairs unonga achikwanisa kukwira kustairs uko kukwira kutarisa vanhu mashando ake unonga aita sevanhu vanoshanda sei. Saka waitondiona
zvese ndandiri kuita ungarozvona ndiri kushanda sei chichi uchobva auya pakatanga kuuya supervisor kupanobhita wacho yeye murungu akati uchocheka uchiona mazibody fila mwana ndakafuchira akati yes, my friend, do you know this job? Do you really know this job? I know, but it's only like I was working as an assistant. So I'm not professional, but I once worked with someone who was a professional. My friend, you don't know this job. It's better utaure kune murungu uyo wakutaura kuti chini. Hauziwe basa here, but you are willing to learn. Usati uri kuziva usingazivi, because ndautarisa you don't know this job. Totongobata zvigunwe unongoziva zvekungonyara-nyarawo munhu chikutoita kutarira uchida basa. Andiripo. Ukati okay no. Anyway, uchataura munhu wadi kutora basa. Wakabva atoenda murungu uyo. Rera ndinofanira kuti employers manager ndo rakazosvika man. Rosvika ipopo ndikati my friend, why you didn't tell me that you don't know this job? Why you didn't tell me? Because I can see you don't know this job. You are messing my body filler. You are messing everything is messed up here. Yeah, my friend. Yeah, you are playing with me here. Listen. Just take a bag. Take a bag. Where's the bag? Take a bag and follow me. Chimwe changu chacho kutoshora Mwari chichototanga muspirit mwangu kuti abasipo apa ndakaita kachifinu in my heart kachifinu kuti kunetseka inika if I am gonna be a street kid kana ndichita street kid chata street kid life mwangu poko vebasa zvaramba na basa nazo apo dzandi kunetseka madezi wa because yanga iri last option yangu kupinda kwanakaita mugedhi imomo ndakanata ane feeling kuti ndaona basa saka ndakabata kuti Mwari hazvina basa kana kuri kunetseka ngandinetseke ndobu ndakamutera chibhegi changu nditoti kuenda kugedhi kobuda kugedhi ndobu ndakaona kupinda muofisi imwe bosi wakandifollow me ndokutoterawo kuofisi kwakwe andiripo saka muofisi mandakapinda yanga yakaita sereception it was like a storeroom yakaita reception yanga yakasangana nestoreroom like because ndopaitorwa mapatsi vanoshandiswa ipapo chichi vanachiri kukwetsa zvinhu zvanongada kushandisa ipapo ndobu ndakatozwa kutaura machinda anga atori imomo machinda aiwa anga ari kuzambia aishanda ipapo anga ari aishanda muchistores imo ndobu ndadzozi pai murume uyu masaizi emauniforms ake nebhutsu zvaanoshandisa kwana ende muperekedze kumapano beaters modzoti ngamufundise basa azive basa handizivi yakaita sekuti miracle kwandiri ende paihorwa mari per week andiripoona of which landlord wangu uko ndaenda muvhara vhiki rairanga natopera ndamuvhara andiripoona zvinhu zvanga zvaburiswa andiripoona zvanga zvada kuburiswa futi andiripoona ndohora per week apo mari inotaurwa per week yacho inokwanisa kubhadhara rent nditosarawo nechange per week ndakafara ndotoiswa kudepartment remapano builders raireya ndatopiwa mufesi wandakapiwa ndio unoshanda naye lakini mufesi wanga ati mushonawo zvikanzi shanda nemunhu mufesi waiziva basa was a professional pano builder zvikanzi shanda nemunhu azive pano builder saka ndaenditi kumuassista zvandanyimba kutoassista chacho ndo ndakazoita live andiripo tatodini tashanda papa anonga achipatrola varungu echiona pakuzoshanda pacho manje ndakaenda machallenges andakasangana nawo mukushanda futi imomo machallenges andakasangana nawo manje ndekuti kuskira mota zvaizi kutanga wesa sandpaper izvozvo ndakakurumidza kuzvibata masandpaper ndakanga ndakudini ndakutomazivawo mazita but pagana parinonzi gani raya rinozospraya rekupenda naro daiso chinhu chacho sachona chiri izi sambochishandisa chache because unototi uchipenda haufaniri kuti pendi iyerere ita kubudisa tumusodzi kudai inofanira kugara watoisa inofanira kugara iri smooth saka usati watojaira muoko wako unonga usikagona kufambirana nemabudiro ari kuita pendi saka unotodai yitochorora paposition 1 saka ndo challenge yandakaita apa varungu vaya unonga achipatirira uchiona mashandiro muri kuita saka ndati ndikatodai ganira yara rakandinetsa plus munhu unonga achikudzidzisa waka haanasi kudzidzisa vamwe vanhu vakunatsa kuti ugone unonga aida zvekuti utoshoorwazve maybe nebasa ripere vese ndisaka wangodzidzisa zveipapo otosiyana nini murungu waiti atosvika ndaitoti masurgical tashandisa masurgical gloves aya atozara mazipendi haufanira kuzara mazipendi kudaro so saka ndaitoti murungu ndikatomoti uyu uri kutenderera uchicheka ndonyepota senge ndotogadzira gani ndaitomborisunungura gani raireya ndoita senge ndiri kuriposa ndomboklinwa kana richigadzirwa kuti rinatso kufunctionable ndonyepota rigadzira kuita sekuti rafa kuti apende ndakatarisaka handisi kuita chaizvo ndotonyepa kudai baba murungu raya rekupano builders supervisor anga ndakangwara rainyatsozvino mufesiuka uri kuda basa but uri kusiragona zvimwe zvinhu rakasvika rimwe dheu raseka ndenyepa kusunungura gani
Because my friend, this gun is okay. You don't know how to use a gun. Eh? It was like, why don't you do that? I said, you do it, check my hand. You do like this, you do like this. Touch. So I know you understand. Kuvaipa bona utodini. Handa utogona kurwa maspray pen ndairwa primer. Kunonzi primer. Kunoti ukapedza kuskira woisa kubvisa pen mazipende kudhara yaya. Wosmoother. Makapofa meme woisa body filler yaya wodini woismoother. Traka rasvika pakuti rasmart raita smooth. Wochizoita kunonzi primer. Primer pen inozobata original pen yaya. Woroma primer. Saka isita dhila nezvozvo. Maoriginal pen aziitwa nemasenior. Sindakasvika pakuti ndakutozvigonawo. Asi ndakatozvigona maybe after a week. But ndakatombohora sandagona. Ndakatosvika landlord wakanyara. Because ndakazoenda pamba peshamwari yangu paiva nerumu ranga riripo. Ndichovaudza story yangu kuti ndaona basa chichindohora musi weFriday. Saka ndakumbira kudi kuti ndipinde munomu ndozoti musi weFriday ndobhadhara chichi. Akati no problem, ndokwanisa kuuya kopinda. Malandlord waindidzinga akashambuka nditi ndichiti thank you makaita basa mukagara neni. Ndaona basa ndava yangodi kushifta. Totakura zvinhu ndakashifta ndisikagari kudhuze naye. Toshifta ndoenda pangu next pandakatogara. So Friday watosvika tatohora zvinhu zvatodini zvaita bho. Kusvika zvinhu zvaita bho kudaro shuwa ndakazodiwo. Ndakatombopusha ndiripo ndakutogonawo ndatojaira pabasa. Zvinhu zvakutongonakawo. Ndichaenda mberi ndichikuudzai because ndakatangobhilievha kuona kuti in life tichirarama spiritually zviriko zvinhu zvinotoaffecta mulife. Because kubva pamadzingirwo andaita mabasa mapera aita mabasa ndaitozviona zviri spiritual because ndaenda machuwadi zvekutoziva kuti basa rinobatwa so ndasingachati zvinhu zvisina basa kubasa. Though ndaini chiri kumwa hangu ipapo but ndaenda kutoziva kulimita kuti Sunday ndasikamwe Monday ndoenda kubasa ndiri sober. Ndakagara ndichishanda semunhu wokuti ndandataona ipapo ndandatokura age dzangu mafesa angu ndaitambona vazhinji vanga vatova nevakadzi vanga vatora vamweni vatova nevanawo. Saka ipapo ndakamboita pressure yekuti ndakatodzidza futi kuti in life usaita zvinhu kutedzera vamwe vanhu. Ita zvinhu zvinoenderana nezvauri kuzwa iwe nezvauri kuda that time. Pasakazopisa taakudoro nemafesa angu. Mafesa angu anga anakadzi ndaisati. Ndikada kutaura nyaya dzavakadzi ndada kupinzawo nyaya dzavakadzi pane kutaurwa pepe. Ndatowanzirwa iwe unoziva nezvavakadzi mani nemukadzi here chichi. Saka zvakandipa pressure yekuti no man. Ndofanira kuti nditokandawo kitchen. Ndaenda kutongoti ndikaona musikana wandotodanaka ndinotoda kumuconvince kuti tigare tese fast ndifana kuona mafesa angu. Kusvika zveshuwa nemwe bhebhi wandakadaona naye paFacebook. Tikadana kunga tiri Zimbabwe. Tikadana through Facebook. Bhebhi kusvika wakatouya kuJozi akasvika neanti ake. Ndindaimba pressure kuti ndinotourora ndinogara newe. Ndikagara naye. Of which munhu wanga asati aredi nezvekudawo kutodini zvekutoroorwa. Ndindatori yangu pressure yekutodawo mwana chichi. Ndakagara nemusikana wangu ndichishanda kubasa ikoko. Tikagara. Problem yangu yekumwana ndichinayo because akumwanda imwa zveshuwa. Kuchechi ndautombopota unechiti kumasowe so ndokutatanga ndichitomboendawo kumbombozwawo life nokamira sei ndatopamwe nokuendawo masowe. Saka musikana uyu atinozogarisana kuenda kure because musikana uyu waitoti ndinandi zvemwana kuti ndiite mwana you have to pay 20,000 rands kumusha kwedu. Of which 20,000 was a lot of money. Asi mwana ndaimuda. But ndinenge takaita mistake kufunga kwangu kuti wakaita preg. Because takati wakarutsa rimwe day ichitaka kurwara ndikafara kuti preg. Tikaenda kuchechi kwemasowe wakasvika akasimudzwa nemumwe muprofita kumasowe but I believe kuti muprofita wakawana because wakati mother ndikuona sekuti murifila kuti murware but tikuona kuti makabata pamiri. Ndakandibva chechi kwaya inini ndakabva ndichifara baba ndituti zvazoita. Apa uri kuzviona kuti uyu munhu uri kubada zvemwana uri kufara. Hazvitomunakidza urongondifeka kuti sekuti uri kufara. Takati chati tagara ndogara zvemazuva ndiri kubasa. Muziva kuti utanga kugara nemunhu marelationships akamboexperience anozviziva. Munhu uchitogara naye ukazoti wabaya unostressa zvimwe zvekuti unoita blackout kuFacebook. Ndakati ndiri kubasa ndiri busy ndiri kushanda ndakaona foni pamessage yapinda. Ndozwa musikana wandisira message ita shamari ndabaya ndakaona ndiri kuda zvemwana ini zvemwana handizvidi ende muprofita unonyepa handina mwana chichi ndatobaya kuJoburg kwandangu. Saka
usara hako bo ndatora khadhi rako bcause ndamisira nekhadhi rangu kubhengi ndatohora chichi ndaikwanisa kuti ndonza mari akadai chikafa chichi chikazi ndangotora mari yekukwira khadhi rako ndarisiya muroom for sure ndo zvakaita ana anambondibira wangotora mari kukwira but if message yayo nekuibhilivha kuti akusina baby huko ndakazviona sekuti fake kuti ndichashanda kana ndichatozvikwanisa ndakutoita blackout ndizozvifila musho kuti chii because ndinototyira futi nekuti mafesi anozotondisekuti baby raba hai kuti taurire futi munhu ka ndiraiti munhu sikadi kushare everything kana mufesi wangu kana ani vanhu andanichiwirana kubasa kuti zvadai asingaiti ndatizwa nebaby asi ndikuzwa feeling yekuti ndofanira kuti ndishare futi ndakanetseka safriday taikurumidza kushayisa zvekuma1 masikati tobva tachayisa friday yaiya ndabaya kudheni kusvika ndichivhura dhoo zveshuwa munhu hamuna manonzwa nezitsamba kunzi inini chamara ndizvokodai plus ndidosita mwana ndaroorwa chaichichi sikuzi zvokanyora zvakawanda ndobva ndatonoti bhebhi rabaya mudheni makati ndimi ndokuudza kuti mukoma wangu mudheni meyameya munoita murariki kana mukadzi wekutanga bhebhi rakutanga kuita kugara nebhebhi ka rikambokutiza kana uchiridaka ndakatadza kurara mudheni usiku wacho ihwo ndakamwa doro futi ndisandambira usiku wacho izvo ndiri kubvisa stress apa brain dzangu dziri kugara ndimufonere kana ndiri munhu futi ndakafunga kuti inaninyanywanzoda kunyengerera munhu zviti ndiri munhu wakuti handidi kunyengerera munhu kubhega so asi inside munhu atofila kuti munhu ndomuda sandakatora time pfungwa dzimwe dzoti ndomufonerere handisamufonera here kusvika inonge waitofila that feeling same thing kwaanga ari kusvika iye wandifonera uri kuite uri kupita ndakadhakwa tomunyengera pepa wai wadai chichichichi asvika tapani takanyengerana ndikati hatichaiti zvemwana tongogara tese chichi ofuchi nongo kaenda kozobvisa chi pamiri mano ndakaita bcause wakazouya after 2 weeks or ya aita zvichitotigasane zviri bo but manje tanga takutodini tichati zvemwana chichi tofanira kuti protect what but takazopesana edu tisikachadziviriri but wanga asikachaendi chi kumazuva ndichotonti munhu wakazotokototi prepare chichi kudai kusvika patakazototi ndakazomutsvagira basa pokutsvagira basa ndakaminda ndotomuona kuti unenge wanga ane madhira akutoita tobva tadini tatosiyana but pakusiyana kwakaita pakandidzidzisa kuti no unofanira kuti uite zvaunoda munhu usati kunokuona mafriends because ndanga ndichiita torausi kana kuburidza nemafriends ndakagara mujoza basa rikazopera futi mapera akaita basa wako ndotombokuudzaika pamapera rakaita kuti because zvakandirwadza because basa rindakanga richengetedza pandakatoti mhepo dzakasimuka ndakatange kungoona munhu ngaakumuripopotera echingondishora basi ndotokana zvitombochacha ndekuita chinhu chemazuva ese ndakutoshifta sekuti like a punishment because ipapo waitozokaona wakuita sekuti urupiwa mapunishment vanhu vanga vatogara basa vaitozoti unozoti wakutodini wado kutsvagira problem udo kudzinga ndashiftwa pamwe ndapuwa zitrailer ndiri 1 unonge panodoto mabasa anhu 2 ndakwasopiwa ndiri 1 pane ponowaistrepa mota kauri kuistrepa kuti isara kana chesi rere riri 1 unonga uri 1 uchichibatira mabhaudhi uchidii ndazviita ndiri kuti nditotaura kuti apo nofanira 3 days kuti upedze ndaitopedza kana before ndachinjwa futi ndadai rimwe dhenda toende kuiswa pane munopakwa matraka anonga achakafa achadozo panobhitwa munda unonga wakakura sandi munomera masango ndatoka kusoka maloni mowa kwakwe ndakutomowa mukati meme ndabva ikoko vari kuona ndikuita zvese ndaiswa futi vafunga ndicharangwa ndapuwa pandakazodzingwa ndakapuwa vakanditonditambira chitsotsi because mwedzi dzendaenda nadzo kuSouth Africa pamutemo welabor munhu akaita 3 months ipapo contract yako unofanira kuqualify kuita chi kuita permanent saka ndatana nemwedzi ndakutobata gore ndatoti sanda permanent saka vanoziva kuti because ndashandisa South African idea vasaziva kuti chi ndiri muzimba saka vakaziva kuti vakangondidzinga zvisina order ndokwanisa kuenda koripota kulabor kana kuCCMA vakaona ndakadzingwa zvisina order saka vakati vachidondidzinga zvakandishamisa kuti vanhu vari kundishungurudza ndakambangu kuzi rimwe dhenda ndavhura ndapiwa rimwe chesi ndiri kushanda zvikanzi apa unokupenda zvakanaka wadai so warning form saina warning form saka sezvo mawarning form aya tanga tagara tichitosaina mawarning form anhu hatisaitora serious kuti ane warning form wangosaina usina kuandastenda kuti zviri kusainira ndizvo here but ipapo taitangojaira kuti vaingoti tisaina tangozoti havadzingwa nokukusainisa saka vakandisainisa musoma warning form 2 rechi 3 inonga ita final written
ndiripo unonga kutozoti wakudotodzingwa saka sizovanhu aingosaina ndakangosaina tuwa uchibva rechituwa kaikondisayinisa vechindipa mapepa ekuti ndaapermanent pabasa zvikatondinesa kuti ndaapermanent ndaiswa permanent apa ndiri kushungurudzwa chimburi chii ndandika kufara kuti ndaapermanent ndipo ndakapiwa rimwe chesi rimwe zuva zvikanzi ndatostrepurure chesi iri traka irisa riri chesi ndiri 1 ndakana namadouble vhiri mahombe aya ndaimabvisa vhese ndiri 1 ndatoita ndaita zvaizvo ndaindiri kuona zviri kuitika saka inini ndakapiwa matask nemurungu yekuti wainditi ndoti uripedze mazuva akati chinongana kuti bvisa ndochinofanira kubvisa pamahours ino ndakutaurira wainditi strepurure apo strep apo strep apo strep apo andiripona ndoita odzoka futi kuti bvisa ichi neichi nechi neichi saka pano umwe supervisor because masupervisor asi pakamboni afanira kunge warespecta pano umwe supervisor wanga uri masupervisor wana makanike waigadzira mota makanike wasire pano beating wakapfuurawo pana ndiri chidini ndishana ndaenda zindishana ndi supervisor wangu saka supervisor wabva anditi chini shama ndoda prop shaft iyi ndombira ndibvisire prop shaft yodini undipe ndikati okay but andinokuibvisa because ndapiwa target yangu ndewangu supervisor saka pendozombobvisa prop shaft ndakutodi ndakutoita rimwe basa saka anokuibvisa supervisor wayo wanga ndi prop shaft wokumwana makaniko chobva anyangadzwa nazvo uchibva ndina manager mumbuti uyu ndamutumira ndibvise prop shaft ndaida kuishandisa waramba murunguru yari chobva ratiwa rakanyangadzwa iwe wanzibvisa prop shaft ndi supervisor uyo wayasina kubvisa ndikati no ini ndiripowa basa netarget ndi supervisor vanoti ndibvise izvi pamahours akati saka ndava ndipe ndinobvisa prop shaft ndinongana kutodii chifanzi unongarambira supervisor chichichichiyo enda kugara kumatayi pano painzoka waita zvinongo zvinonga sikati unozi enda kugara kumatayi iso ndomaenda kunogara time ndatouya ndatosainiswa final warning form ndatozi basa wozoya kuhearing chimenda kumba apa zvandaenda akatadza chacho paipasina to be honest ndatobaya kumba ndaenda kumba kwandakagara madays nemira madays ndakazozoya kuhearing ndotoya kuhearing ngedesperate kuda basa ka ini ndiri munhu wekuti ndakakura ndisikadi zvingangana ndisidonyepo ndisikatombozivi kuenda kungangana kuita sei ndiri munhu wakura ndisikazvizivi zvechiprofita ndakatangira kumasoko ndotaura saka pamba pandaigara paya pane mumwe mudhara wekubulawayo yanga iri nyanga mudhara wayo wakabvira udhara wakatombobvira udhara ingotaura nezvekuti ndamuwandatrakitoda kudini kuti ndimupe mari ndishanda chichi saka handisaenda kwaari atozviona kuti oda kuti zvinganga ndaivhitya but ndakazoti nedesperate basi ndakamutaura kuti basa kwangu zvadai zvichape rinopera zvikanzi nondipa mari zvikaita bhondo ndokugadzira ukaenda kuti nguhearing kwako havakudzingi ndikuda basa ndikati mudhara ndiite bho maitiro akandiita mudhara namai zvakandinyangadza wakandipa kamwe kamuti kakandipa zvikanzi kanonga uchikatsenga uri muhearing imomo zvikanzi torwa tambo ndakatorwa zvikanzi tambo iyi ndikatambo nai ndakasunga inonge yakahenga maprivate part angu aya yanga yakasunga yakahengwa dai apo ndakaita kuhengera muhuro sandakavhara pa ndakaita kuhenga yakabhalandisa muhuro ndikachifunga samutazi nyaya yekuita desperate tobva ndaenda kuhearing wandakadaro ndatosvika ndatopinzwa ndakapinzwa ndototongwa ndichitsenga chimuti kangu kake basa rakapera mukoma wangu hapana zvakashanda ndichitodzoka ndakadambura zvimasini zvake munzira zviri zvikanda chimwe chitambo chake zvishandi tozviita kunyanya ndiri desperate from there anyway ndakashanda ndichistruggle life yangu yanga ma on and off ndakatoti yanga yatokurira pakustruggle saka pakazouyawo mufana wangu wakazobvawo kumusha itobvawo itoya kubasa saka mufana wayoya ndandaenda kutobhesa naye ndisingachashandi ndakutombogara nomufana wangu uyauya ichondibatsira waindiitira zvese pana ndingati ndaishota kusvika mufana wangu akazoitawo bhebhi aita bhebhi oenda kutogarawo nebhebhi rake handisina munhu wekuti ndigare naye ndakazoonawo basa ndaona basa resecurity futi yanga isikatobhadhari yanga iri umwe mufesi womuzimba wandakatosanganawo naye wanga atopuwawo chicontract nevarungu vake wanga akumutrasta pakambani yaishanda saka vatongomupa contract yesecurity because wanga asikatobhadhara kambani so tikatotanga isiri kambani sachi munhu wangopuwa chicontract chekuchigadha ipapo tototipawo zvima 2000 rands madhezi acho 2000 rands madhezi acho yanga isiri mari tobonesa asi kuti you can pay rent waikwanisa kubhadhara rent wakwanisawo kudya saka ndaisina option ndaingoita zvinhu zvenguti ndisustain life yangu tashandawo futi bye bye tatine kuchinjana nomufesi wangu mufesi
watachinja naye chikubatana madhezi kuti kana ndofana kupinda nini vaikwanisa kuti arega ndiite madhabho ndishande masikati nemanheru wozondibatirirawo ndozoenda kwanoda kuenda. Samufeso yaidaro pamwe pakazosvika paifana kubatirira inini uchobva alova eti ndiyo aifana kubatirira position yangu saka ndakaita sekuti ndini ndalova andiri kuona because votarisa paroster ndini ndaifoda ndiri pabasa apa munhu waizvo taiita zvaizvo wandiitira rafu amufeso yana ndotombotora time akatishama unotondishashira basa rangu angambolovhi weze pafana kupana munhu panapa chichi basa rapera aipapa ndonyebva pakaita last pfungwa dzangu kuti inini mastragurira ndaita mujoza munomu ndechini basa chipera rechidaidai because ipapo ndakaperwa nemabasa akawanda andaonoti ndingakwanisi kungoramba ndakamataura panapa akawanda mabasa ndakapendeperwa nelife yandakastragura yakato ndakastragura mwakawanda ndokwanisa kuona kuti handichakwanisa kudini kutsanangura ndopa ndakadecided no let me go home andakati anga ndiende kumba ndokumba kwacho ndandisina masvikiro mari yakatondipaiwo chipei ichocho ndakatoti ndongotenga zvihembe zvokuti ndisamakisawo ndotengawo ndongosarawo nekamari kakosvikawo kana neka 400 rands kana kumba kana chichika beta kuti vanhu asangonesa kuti munhu wanga achiri kumwaka ndanongosvika neblazi yangu iri kumba futi blazi yangu yakazosara ichishandawo futi pazona patangana tipe pazona ipa pakambani iyoyo yaitomwawo svikaoneka mwisa blazi yangu vanhu haazombooni kana mumaraini kuti handina chinhu ndongotengawo zvihembe gudzi rangu remumba zvandainditora nazvo zvidziyo ndakatosiyira mupanhu wangu yokuti kuti ashamatora kuzi ndaisangana mari kuti ndingazvitakura sana hangu ndingandiende kumba of which kumba kwaikwa musakanganwa kuti inini takazonge taita maskandals akazoitika tabva kunyanyadzi kwedu kwaya toenda kwabiriri takazotosiya musha wedu wakazotengeswa ndiblazi wangu because panga pane maskandals okuti angaitika watati mukoma wangu azotora mhomuzi wangu sa musha unoti wamudhara wangu chachaka pambusina musha unoti wamudhara wangu kwanga kwatosara musha wekuti ndichienda kumba ndoona namablazi ndinoona mbamba pamukoma kana kuti ndo wanga atori musha wangu atodii watosara iwowo wedu wanga watotengeswa kuti awatotengeswa kudhara mukoma wangu wekushayika kandiendesa kuchikoro atoshayika saka ndango ndingandiende kumba nditongosvikira kumakazini angu because mukadzi womukoma wangu shayika ndio akazonga asara kupegi kwakanga kwatsvagirwa mhomuzi wangu saka kwanga kwatava kwevana vablazi vangu nemukadzi iyeye saka ndingori zvekutoti ndinonga ndienda kunovhista saka ndakati ndadzoka kumusha paya ndatoenda it was 2015 if I still remember 2015 ndaenda kumba zvototi I don't care ndokumbotonogara hangu kumba kunetseka kwendingananetseka ndiri kumba though handisi kuenda pamba pakuti ndipamudhara wangu but I'm gonna just go and struggle ndiri kumba ndozvakamubrain wangu kuti ndichade chikunetseka mari rendi mujoza ndedzengwa ndilandlord ndodai handiendi ndakakwira bhazi ndisina mari ndingore mari shoma yekuti mari yekusvika nani handisina kuti ndisvike nemari ndaifanira kuti ndisabhadhara mari ndabhadhara mari yepassport because ndandisina passport kusouth african side 200 rands neyekuzimbabwe 200 rands ndaifanira kusvika kumba ndine 200 rands ndo mari ndaifanira ndisvika nayo change ndakakwira bhazi tichibaya I remember tollgate rokupedzisira takuda kuzotoenda kunana Lwesichard nini matollgate vane mabhazi anombobuda kuenda kuweybridge panobuda ndaenda kuweybridge papa ndani nomufeso naenda togarawo naye tandiri 2 pasiti mufeso watitoi first day yake kuenda kudheni wanga ane makore asingaendi atoriwo negudzi rake totesha ndakagara sere sikaendi kudheni tori first time yangu chichi zvinhu zvacho zvatingotaurana nyaya dzekustora gola zichichi ndiye wangagara nechekuhwindo ina ndiri kunoko ini ndiri kungoita zvimaimagination zvangu zvekuti ndikakunamata ndainamata mwe ndiri munhu wekuti kunamata ndaisanonoki ndikutonamata papa nditodai ndichinamata ndoti mwari kwaita zvitamira kuti vasvika kumba ndichimakisa ndisina kana chinhu ndisina kana mari zveshuwa handizoona semunhu nomwe obviously watosvika kumba wauya zvakanaka wotoonekwa nokuenda kumabhawabhawa ndisvika ndisina kana mari ndisina kana chii ndakati tichienda paweybridge payapaka zvatopera zvingoya mubrain dzangu zvichienda zvichibuda zvichienda zvongofunga nyaya dzemari ndaingobatawo mari ndakati ndichitarisa pawindo fesi wanga atogara kuwindo ndiye wandaindagara naye ndakaona kabepa kaireso nemhepo bhazi riri kudai iko kari kutora bepa rotorwa mhepo kudai so saka ndakwanisa kuti 50 rand ndoti mari ndoti munomufeso wakagara iwe tarisa imari ika iyi rapa isi mari ere uyu mufeso yaasi kutoiona uri kuti windo
uti ipi ndikati aiwe ausikuona here iro pepa iro kuda iro imari uti hai no handisi kuiona haasi kutoiona baba ndino driver ndinokumbirawo kuita wait anoti ndaona mari unoti ashamari mhanya isina kuti ngofamba ndibata paway-bridge apa ndinodzika bhazi achifamba bhichana ndi paway-bridge handinongera kuslowa because ndinonga kune traffic ndatobuda saka ndatobuda ndedzoka kumashure kubhazi driver unoti iwe ukatira wait pabanza vanokusunga enda kumberi kuno matoilet aindaziva ngoti handisikuenda wait ndikuona kuti haisi mari ere endaona apa yanga ita nechekumashure ndotosvika i200 yakatopakarira zvimasango dai but yatobhalansiwa zvimasango ndosa ndakafara ngo 200 rands yanga isi mari hayo inotyisa but yanga itori mari kuti inekavha zvimwe zvinhu ndatava ne 400 rands kana ndikadini kana ndikabhadhara yepassport yaya 200 nekuzimbabwe nekusouth ndatava ne 400 rands ndatodzoka mubhazi meme nditotaurira nadriver kuti ndaindaona mari nanhonga mari ava ndakatoshamisa kuti vanhonga mari waona mari mubhazi mufesi ndagara naye zvakamunesa kuti ndaona sei mari 200 rands nini ndanga ndakadini ndanga ndiri iye ndiye wanga rugwindo zvakamunetsa atotogara saka ini for me ndakanoti it's a miracle of God zvakandinesa maonero ndakaita nezvandai ndinazvo inside my heart and pandakaita kuti ndimwari ka ndechekuti ndine situation yakadaro yakamboitika hangu ndasiyawo mashure ndatoda pana zvimwe zvinonga ndichisiya nekuti ndichiri tori kujoza ndakamboti ndashayiwa futi ndisikashandi mamwe mafesi tobva kuti murungu wedu uda vanhu kusenjureni hani tinodi unoona basa ikoko ndandisitorina kana nemari yokukwira train kana chichi uchibva ndikwidza train sa train takakwira yakanonoka yanonoka tobva tasvika kukambani murungu yatsamwa tomira pagedhi vanhu vake vanonoka pakazoda kuti mafesi amunhu yamwe adatauya naye chichi murungu yanga atotsamwa kuti don't tell me nonsense chichi ndotosiyiwa gedhi totorosora takatomira kubanzi kwegedhi tobva tatodzoka kutrain station namari yekudzoka kumba namari yekuita sei ndine same situation ndotaura kuti landlord was kujoza usikachabhadhareni malandlord anetsa ine same situation ndikatomira paflyover so flyover train ungaifambira pasa inoti pamusoro ndakamira ndakaita afrika prai kangu ndechiti mwari dai ndaingoonawo basa chichi I remember ndechipedza kuti takaprai kakoka pakapfura mufesi uchobva tondieta mfoweti kuti ndimhoresane nechirudzi chekusabva kuti abobo because mfoweti ndikutsvaga munhu basa udi basa here zvindotaura zvinhu zvakaitika ndikati ndoda basa zvanzana ndakaona contract yokuisa masiling ndiri kuisa masiling kumall wandiri kuisa masiling kucentury mall nokwanisa kundiasista chichi ndozokupawo mari ndobva ndatenda nomufesi mari yakataura ngati mari ribo akati sasa tinonga tichirara ikoko ndikatofara kurara ikoko because iko kumba nditori mascandals tozobva kunotapiwa mari uchinda kandisiling iya wanga asikatogoni kuisawo varungu vakabata contract apa vanokufara vangakamupa contract vanofara maisrael akati asiling yako aisibo uchitopa mari yepangashanda apa ipapo akati asoitu muda munhu wakushanda naye bcause vatina mashandiro angu ndakatosara ndakushanda mukambani yemurungu iyo zvinhu zvakati munifambira futi saka ndati ndoda kutaura example yekuti mwari unomuita miracles mumasituation bcause ipapo ka ndakati ndanhonga mari ndatosvika pabhodha tisvika bhodha kusouth africa vane mapasipoti baya mobhidhisa vasina mapasipoti ka nokwanisa tobayanisoka tosangana mberi kuri bridge ndichombofunga kujoina vasina tsoka kuti tiite zvekudhabula apa zvaizve ndichovhunduka kwanga usiku ndichosara mubhazi ndichoamba kuti pasi pesiti pfe mapurisa anositombopiindawo mubhazi vati papa vanopinda mubhazi vanhu vaende kudhisa mapasipoti vakatongeya mubhazi veidai matochi daingone matochi ari kusimudza mudenga mawindo kuti varungodai mumawindo ini ndakati kwatata pasi apa handitoda vanhu vaende kudhisa mapasipoti vakutodzoka totogarawo nevamwe vanhu ndatobaya handina kubvisa 200 ndaane mari ndakusvika ne600 mari yangu zvakutotangonditira free ndatogara takuzimbabweni side zvanzi vasina mapasipoti muri kudiwa mukati muchiofisi pane chiofisi changu chiripo isati yagadzirwa yanga isati yagadzirwa sezvo zvaipaita pabhodha paipa chinekarumbwa yanga nechekumusoro so zvikanzi endai modi mubhadhara waibhadhara mari kana usina pasipoti endai mubhadhara mari wanga usina mari wotobhadhara chichichi bhazi rakuda kutoenda vanhu vatopedza zvese ini ndotokumbira ndakatokumbira kati handinawo kana handinawo kana mari ni chef wangu ndakumbirawo ngoenda handina mari yekukwira kati ndotopenga iwo chichi iwe unopenga iwe umirapo vanhu vasotobvisa vamwe ini nditozi iwe umira unopenga iwe saka kati ndamira kudaro ka bhazi rakutanga kuti urevha ndotozo bhazi doda kutoenda ndasara ndiri 1 muofisi mupurisa wa2 nemukadzi umwe mupurisa wakagara patebhuru apa havakuita sekuti vachatondoni vatorobhizi nekunyora
pfungwa dzangu dzoti ndibude here, dzimweni dzoti kandibvisa 200 nditombotaura ndichobva tatoti futi ndapirawo ofisa ndapirawo chichi voramba katonyara nditotaura nditeka kufamba nedini ndona vasindibatikira ndakatobuda havana kundidedza kuti nditobuda muofisi meme nditosvika bhazi bhazi ranga kuti nditokwira mubhazi kuti nditobaya ndatane 800 mari yangu 800 matezi ayo zvekusvika kutombonakirwa dai zvefake kudai aisaitojambisa yanga itori right ndatobuda mumapurisa meme anotobhadhara mari ndini ndatopinda mubhazi taakutoenda atotosvika kuzimbabwe zveshuwa nemabhulazi angu atotigashirawo hazvinotombooneka kuti ndiri munhu wabva zvekustragola ndakagara kuzimbabwe amsure ndakagara about 2 years ndiri kuzimbabwe ndakati ndagara sezvo handingataura kuti zvakawanda sezvo unongoziva kugara kwemuhama kana munani kumba pamba panana pamabhulazi kana chichi kwemuhama kufanana nokugara pamba pevabereki vako saka ndine machallenges awanda andaitoona saka zvakandikonzeresa kuti ndinge ndichiti from home to another ndikana plus unonge waejo yakura ende vanonge vachiziva uri joza ndiripaona hapana zvavakauya nazvo ndiripaona kunyanyanya kuvakadzi andinongoziva kuvakadzi vanonge vane zvanonge aitarisirawo saka ndakasuragola kuti ndanga ndasvikira pazona ipapo pabhulazi wangu ndikati ngandiende kuchipinge kuimba yabhulazi wangu vaneimba kujoza saka kuimba yavo manje paigarawo cousin brother yaenda kuchikora yakanga wakuenda kuchikoro akaa nemukadzi chichi mana momuzeri ndo vaberekwa vese cousin brother yangu yaya saka ndakati ngandiende mbogara kuchipinge uko mungaita bheta ndosvikawo ikoko kune mukadzi wake wanga ari kuchikoro kuuniversity of Masvingo wanga ari kuuniversity Masvingo nditomufonera kuti ndombogarawo padheni chichi ndepabhulazi vari kusouth aya but wakaramba semunhu wanga nemukadzi wake asipo ndofunga kuti wakafungirawo kuti pamwe chi hazvingazomiri mushe wakatongofungirawo zvanga zvisikatofungiwo mupfungwa dzangu bcause wakati wozouya chi kumadhizemba ndaouya chichi apa ini ndoda zvinhu zveipapo but ndagara hangu muchipinge mutauni chitori nehama dzakawanda imomo sa ndakati ndati funga kuti gare ndicoti no ndakati ndati gare ndicoti ndikaende kupegichi kwabhulazi wangu mukadzi wake nomuzi wangu waugara mukadzi wabhulazi wangu wekushayika wakandisa kuchikoro chichi ndokwandakazoenda ndiri ikoko ndakagara ndine hama dzedu kuharare dzakati wande but ndine mwana wabamukuru wangu umwe first born ekwana mudhara saka wakazonzwa kuti ndiri kudheni ndiri kumba wabva andifonera kati mabhulazi ndakanzwa kuti muriko zviri sei bhobho chese yako kujoza kati zvoza ndakatombomira ndiri kunoku muri kuitei kati hapana zikanzi muderi kumboya kuchi kuholiday kunoku palife ane ndajairawo ininика nekugara kwamapegi kwayakaka ndatoona kuti andingadi ndikasvika kuti ndaita life kujoza semunhu wakaenda kujoza kwacho ndichiri mudiki because I was 19 pandakaenda kujoza ende ndakazotobva kwendati munhu mukuru dasi ndakataka kutoshandira joza zimbabwe andombobvira ndatomboshanda nodii but ndangu ndipedza chikoro sei ndambotaura zveshe ndobvira todii ndobvira ndati kuharare is better I'm sure ndingatombonawo zvekuita ikoko aizofanira kuti ruseva mutauni toziva kuti wauchochaishi mapisi jobho ndobva ndakatotumirwa mari aisona kana mari yacho kuenda kuharare ndio watonitumira cousin brother yangu otonditumira nditokwira bhazi iye wakatotidedza iti cheholiday but inside mari ndakatoti anonyepa ini ndisvika ndichatodzoki nokuramba ndakagara for sure ndakatosvikawoko totodii vakandigamuchira zvakanaka ndio wakatoikonditora kutauni mvesi toenda kwandainitori kuwadzana ndigamuchira zviri bhoo takagara zvakanaka pasina kana problem nino behaviour yangu ndaitawo behaviour semwana unotoziva kuti pandiri pona papa ndepamacousins atonditumunda twatovaita unoziva kuharare pane pakati pekuwadzana fo necolobro pazvimaminda zviripo saka havanawo iwo wavo ngasinojaira zvekurima vanepo wasende kumunda ini ndatobuda namudhara ipapo kuenda kumunda mudhara dzaifara zvekurima namhomes saka ndaitovabatsira ndatobvako bcause anongoziva timu rakura tona zanonga chinasa kuti kurima zvinomakisa saka ainda ndisina pride ainge apera ndaenda machuari zvasiyana kudhara kwekwe ndaenda machuari zvekuti ndandisina basa nekuti zvakadai zvinomakisa ndaitoenda kumunda ndeivabatsira ndatobva togeza nditopindawo nditojoinawo netimu but I was still drinking nditi munhu chirikuita zvekudhakwa nekudai ndakagara nawo bho kugara zvakanaka ndakazopedzisira ndabva ipapo ndaenda kutogonawo kuziva zvimadhiri ndikamboshanda pachimwe paipakwa mota paparking ndeigadha makombi usiku ihwohwo munaa muchitogeza makombi aya
anonga muna muchigadha angati mari shoma shoma taitopiwa ikuhora kuti asitomboita zvimari nekugeza makombi but kombi kakopaka waizozo api tora chi ndidhora iri ndigezere kombi yangu $2 ndigezere kombi yangu ndakashanda ipapo kusvika mukazini sister yangu yazondidedza vakati uya mugarodhini wangu kule chichichichi aona ndakati kuzonogara naye kunonzi Glaudina nekazini yangu yaya yanga pangata opportunity yebasa reconstruction abatizi acho chekuzimbabwe tikatona basa mari aisaibuda kwakwaso kutozwa kuti umunyora $10 pazuva motoshanda mwedzi wapera mese nevanonga asika kubasa norovharovha motozi tombokupai ma150 after 3 months ndatopa 150 after 3 months sandakatsotipirwa vanhu vaishanda pawanga vajairo iyo aitoziva kanzi aiwa chapanapaka ukatoshandawo 2 weeks 3 weeks unombomira usashanda zve every day because mari yako yatinokupiwa mari yakadi yakafanana but it was better because ndaenda kutomboonawo zvekuita asa ndagara ndirwara nawo kuti necousin sister yangu yaya ndichitoshanda ndichidaidai cousin sister yangu munhu wanga atoro tumari twakewo saka ndagara zviri bo tagara paya tichienda kubasa kwaya ndazodino ndazobvawo cousin sister yangu yaya ndadzokera chi kuwadzana but ndanditipura ndichienda kubasa kwaya ndichishanda kumarodhi kwaya ndichishanda mari isikabudi zvayo pasaka pandazodzoka kuwadzana uku ndazogara kuwadzana ndichienda kubasa kwaya ndichimupura chienda kubasa kwaya ufuchi mari yanga isikabudi ndinoona pakazosvika mari yekuti pakazosvika pakuti mari ibude but pfungwa dzangu manje ndaenda kutoti mari iyi ikabuda ndaenda kuona kuti mbona ndakagara eji and eji inotaura kuti kana ndakagarawo shishi pamakazini paya hapana zvandinomboitawo and sometimes uri munhu kaunonga chimwana unoona mafriends anoenda kokumwisa kumashopu kwaya uye wakadhakwa hapana zvino zvekumbosuplya ndiripona unonga wakufira guilty kuona kuti mazi ndikunetsa vanhu saka ndakatongoti mari yangu ikabuda ndo nditora passport madhezi acho passport aita $53 or $50 ndikatora passport it's better ndikwanisa zoti nditode kudzoka kujoza ka because kujoza ndaisingachakuda hangu nyaya yekufunga masituation ndasangana nawo but ndaingoti ndikadzoka kufunga kuzodzoka kujoza ndidzoka zvepassport handichadi zvekufamba musango mari yaya yakazotobudawo ndakabuda 150 yaya zvishuwa ndakakwanisa kublinga zvekuda kumwa chaizvo ndatora mudhara dzangu dzaya dzadzimwisa doro pane cousin brother yangu yaimwapo tatoende komwa doro ndakangotenga misho zvimasnika singatenga nezvimajinjini ndakatenga ndatosara nemari shoma ndakatobatisa imwe mumuzi wangu iwawo ndikati ndibatirewo mari ndikuzoenda kubhoyera ndine hanzvadzi yangu ndotera ndobarwa nayo yakaroorwa kubhoyera ndikati ndokuenda kubhoyera ndandimbofunga ndikaendawo kubhoyera angu ndimboona hanzvadzi yangu ndimboona kunogarikawo sei ndakati mari yaya kutopera ndibva ndati mama ndaikumbirawo mari yaya ndakuenda kubhoyera ndotoenda kugara kwatakaenda nemi ndakumboenda kubhoyera vakati zvakanaka mwana wangu ona ndakabva ndatodino ndatobaya kubhoyera kwaya ndisvika hanzvadzi yangu yakandigamuchira zvakanaka zvine mufaro ndikasvika ndikagara but the thing yekuti ndiri pamukwasha maize manje pamukwasha munongonawo pagarekiwa witnatsuta free though pasina chakaipa chanodi chinga chichiitika but pakatombonakirawo zvangu zvekuti handaisa ndaroora ndanditi munhu kuti papese papo ndaisa ndaroora saka ndatinakirwa kumaruzevha sikana wanga atoriko atondifarirawo ndakatomboda kugara nyaya yekuita tiwasikana iko ndikatomboita kamukasikana kakadana nako ndikatombogaya kuti akandokutiza nako nende josa but nyaya yemari manje handina bhegi ndatoda kamusikana kakatondida zviri siriyasi kamusikana kaya ndaifanira zvekutodini zvekunditiza nako handina mari yekutoenda kana kujoza kwacho handisitorina mari infact kubhoyera ikoko nekukwira handisitorina nekudzoka kana kuenda kupi saka ndopo ndakazototi gaya kuti no man ini ngandivhaya kuMozambique ndine anti yangu iri kuMozambique of which anti yangu ine munhu wozi ini mudhara wangu originality yangu mudhara wangu wakurira kuZimbabwe akatodi tikavakaka kuZimbabwe tikakura kuZimbabwe but originality yedu ndekuMozambique ndikunobva mudhara wangu saka tine dzimwe futi hama dzitori kuMozambique saka ndine anti yangu ndoberekwa namudhara iri kuManika uko munhu tore mari dzake because murume wakanga ane mari dzake akamusirawo mari saka munhu nezvinhu zvakati ndiyo kuti ndimbuya watokura mbuya totaura zvambuya wambuya asi ndianti because andoona mudhara wangu saka ndakagaya kuti but ndikaenda kwaanti munhu unozikanwa kutopopotana kutotuka zva zvinorwadza zvatusina hati vanhu vese ndokumbo wakambogareko vanobva neizvozvo kuti vanokupopotera kutuka munhu nomwa munhu udhakwa zve almost every day nemogo inorohwa mbuya iwawo
Saka ndaingozvizwa kuti ndinoda nesa munhu watakakura tisasangane futi akura sikasangane. Mushure ndakazonatsa kutoona nawe ipo ndatokura. Ndaingozori kuna atete vakadai dai. Saka ndatongoti ndikaendaona anti bozi ndaiziva vanhu vazhinji vaimboenda ukama iko kuti ndikaenda kuMozambique maybe semunhu nemariyo maybe vanotsondonora zvekuita ini zvekutukwa ndomunhu ndokwanisa kuresista. Saka ndakati munhu notodhava ndai ndoresista ndine basa kungotukwa. Saka ndakazototi ngataura nomukwasha ndikati ndipo mari ndafunga ndimboenda Mozambique ndikambona zvekuita. Mukwasha wakamira miro akanditsvaga mari akandipa. Saka ndakaenda ndikazosvika ndikambogara about 3 days kwaMutare. Ndina vamwe maini vangu vari kwaMutare imomo. Ndagara kwaMutare kuya ndatovaudza ndoenda kuManika. Ndisingatokuzivi. Ndovakatondirekta kuti kutaredzai kunokwirwa mota dzinoenda kuManika. Vobva vandiperekedza kumusoro kubhodha. Ndobva ndatokwira chimota chaenda kotiburutsira kuti zvinonzi Mashipanda. Takatosvika ipapo totozvibvisa chimari zvidiwa kuZim side todaiwo futi sitorina passport kuZimbabwean side. KuMozambican side. Tobinda totosvika Mashipanda paya. Hakusi kure kubva kwaMutare zviri close. Manika yacho. I'm sure 30 minutes drive. Ndatokwira mota. Topinda muManika meme. Munhu tozikanwa nto it's a small town. Town chidiki. Town diki rotopfura asakatokura kutopfura kuno kwandiri kusimuka Bhera muno. Ivi tori town rakaita zvakatopfura naChipinge town. Asi vanozikanwa antu vangu because munhu ndakatanga kutovhunza kuti ndiri kuvhunza watete mbuya mai nhingi so. Wakati munhu kutotanga ende wakatongonditi unodai so ukafamba dai unozi kuvhumba. Wavhumba ipapo apa pane kontena dai watodai so vanogara ipapo. Zvisho ndakatofamba ndoenda. Ndakasvika titongo wakatogara nefriends yavo itorwa bhiya. Ndachinjirwa change mametcash ndaisingatomazika mametcash mari usati waziva sei. Ndati titori mari manga iti mari ndotenga zvakatoti ndei zviri like zvafana kungomwawo dai. Ndasvika pana antangu havangasotondiziva ndovaexplainera. Dzakatofara. Mwana mukoma wangu bo ere bo. Tojoinawo kutomwa. Tototi ndine mari yanozinotenga chiko. Inotenga nedore utofara. Wotora mari tatogara zveshe wakafara tatogara topinda mubata totaurawo nyaya dzotaridza kuti vanhu vakapedzisa vanakuona kudhara ivo ndo vaitondizwa ndichiri kamwana kadiki. Ndaisingatovazii. Ndakatangotozitoona ndo anti ipapo. Tatogara tagara some days tomwa zvakanaka teiwirirana. Ndopakazouya mwana wavo ndoshandawo Samuel. Ndinesi Samuel mwana wacho. Auya wakaintroducewa ndisekuru wazichi wakafara unomwawo. Bimotonditora totoenda kuma-clubs. Teitomwa taenda kuenda muNew Year. It was 2016. 2016 taenda kuenda muNew Year. Teingobata 2017. Taenda kuna December 2016 taenda kuenda 2017. New Year 2017. Takanakidzwa. Kusvika ndimongoziva vanhu vava kujairirana munhu wotojairirana. Takasvika pakuti manje zvekupopota zviya zvatanga zvani. Zvatete vangu vakupopota zvavo zvidini. Vanongati kudza mashoko andorwadza munobva kune Ntsara kuZimbabwe zvakadai dai soso but ndairesista. Ndibona dei rimwe vane chimota chavo chakaita chikombi zvimanowa zvaizvo zvanga nacho chanodhiraivhirwa nodhiraivha wavo. Vane munda kutongosango kune munda wako vanorima nemombe dzavo dziri ikoko. Kuti handichoona kumunda kwedu nemwana wavo. Takaenda kumunda kwaya. Tasvika kumunda kwaya. Kusvika kumunda kwaya hakuiti. Ndainzwa sekuti pamusoro perufu apo vanhu vari kuflya. Saka next pedo wanga iri pamunhu wanga neflat wanga nemba yanga yakanaka madouble store aya ndibona. Saka ndainzwa sekuti vanhu vanoflya vosvika vomira kuseri kwako. Ndikuzvizwa ndakataka sekuti sekakurara ndibona. Vasvika vati sekuti vanhu vanenge vachiita meeting dzavanenge vachiita. Rimwe day ndakazwa pachirira magrinder. Unoona grinder